Muri Zimbabwe azvina kumira zvakanaka. Vanhu vekuSouth Africa vatanga kujamukira nyaya iyaya yekunzi ZANU-PF ida kuenda ikoko kunoobserva maelections avo ari kuitwa. So panapa nhasi mutsamba yatikusangana nayo iri kunzi The African Transformation Movement ATM President Vuyo Zungula has appealed to the South Africa's chairperson of the Independent Electoral Commission Mosotho Maopeya to bar South Zimbabwe's ruling ZANU-PF from observing the Southern African Nations elections which are to be held this month on 29 May 2024. Ndonyaya iri panapa muri Zimbabwe iri kuitika. Manga makazvinzwa mese paipa pachinzi ZANU-PF iri kukokwa kuti iende kuno observe ma elections. Ndonyaya yanga iri kungotenderera paipa, but panapa kune vanhu vazobudikira ku South Africa vari kurambana nazvo, vari kuzviramba, vari kuti havasi kuda kuiona ikoko nekudawo kwezvikonzero zvichida ndezve reputation inozikanwa neZANU-PF kubva pamazuva amugabe kuti inoita sei kana election zvazoshata. So ndo zvimwe zvezvikonzero zviri kuita kuti irambidzwe kuenda ikoko, nekuti vanenge vachitya kuti inozofurira ANC kuti inogona kuramberera pachigaro kana yadyiwa, kana kuti inogona kutofurira ANC kuti zvinorigwa sei zvinhu izvi.